Atize tikasike kusvika sha. Okay. Enda kunopinda Uya undivhurire zvedho racho. Kuvhura chi? Kuvhura dho. Kuti wadi? Ah, nei bebe uzoti vakadzi vese vari kuvhurwa madhoo nevarume vavo kuti pinde mota. Kuvhurwa madhoo. Ah, samanya ndipinde mota macho unoenda wega. Mabhuku chiko uda kuvhurwa dho. Nezuro manheru. Bebe vakadzi vese vanovhurwa dho. Nezuro manheru ndaisotaura nyaya yekundipfugamira uchindipa sadza wakati chi? Ah, zvine basa rezvanezuro sha. Vakadzi vanovhurwa dho vanovhurwa dho sadza. Ndakuudza kuti isu varume tinoda kupfugamirwa tichipiwa sadza. Ukanditi hee ndikasakupfugamira ugute here? Hazvo zvawakataura uchiita pamuromo nezuro. Saka ndikasakuvhurira dho ugonovhura wega. Eh? Ah, but babe munoza zvinhu zvimwe zvingoriwo sweet. Varumewo nesu kwatiri zvitori sweet zvekupfugamira chipiwa sadza. Kana usingade kupfugamawo handikuvhurire door. Pinda mota tiende. Pinda mota tiende. Hausi kuda? Ndivhurire. Ah, musara zvamwari ndinongoti zvemafanisi. Nditi zvemafanisi nemunhu. Baby mira mira mira.